Makadi murezi babvusana zvekare pano pachivhitivhiti chenyu chine nyaya dzinenge dzichiitika munyika yeZimbabwe. Rai tikatarisa zvinhu zvinoitika munyika yeZimbabwe zvinhu zvekuti zvinotoshamisawo dzimwe nyika kuti ko Zimbabwe vanhu vari muZimbabwe vakapusa here kana kuti vakangwara kana kuti ndokudzidza kwacho kana kuti chii chiri kuitika kana kuti vakaroiwa vakapfuwirwa chii chakaitika pavari. Right, tisati tapinda munyaya idzi zere gara wasubscribe kana uri mutswa tena on notification bell kuti mavhidhios anotevera ukwanisa kunge uchimawana. Rai pano nyaya iri kuitika kuMozambique yekuti ruzhinji chaonga people vanhu ndo vakaenda kunotambira opposition leader wavo paairport. Vamutora paairport vakanga vakaescota mota yake kwete zvekunzi panenge pane maCIO pane polisi pane masoja no pasina kana wane pfuti pane vanhu chete simba revanhu vakaescota mota iyoyo kuti hapana zvamurizoita panapa. Right, tikatarisa muZimbabwe tanetsekana nema opposition parties hatisi kunzwisisa kuti chii chavari kuita kana kuti vanhu ava ndevezanu vari kungomirawo vari mumaopposition kungoda kumisa opposition movement kana kuti ndevechii. Tatadza kuziva kuti ndezvei zviri kuitwa because tikatarisa vanhu vakange vachitoti opposition ndivo vanhu vari kutotara ZANU-PF inofanira kuti ungasvika 2030 hakusisina maelection 2028. Saka mhuri yeZimbabwe tiri kutoshupikana isusu semhuri yeZimbabwe. That's why muchinoticha padande mutande panapa. Asi izvi zvakaita kuMozambique ndezvekuti vanhu ndo vakatoescota mutungamiriri weopposition party kuuya naye kumuchengetedza mushure mekunge vachitopaza futi zvinhu vachipisa zvinhu vachibudisa vanhu vari mujeri nekuda kwezi Frelimo party inenge ZANU-PF iri corruptwo zvakadaro. Saka tiri kutendai tudzo zvamunofunga panyaya iyi. Thank you for watching. Chandinoda kuti uzive uye chisiri kuzikanwa nevanhu vazhinji, even we don't even count vanhu vari ku-opposition vazhinji vacho havakatofa havana zvavanoziva. Kutaura even within even the ZANU-PF they don't know kuti Smith paakaita hand over Zimbabwe kuZANU vaita chitsotsi chavo chavakaita kuLancaster House handicho. Vanhu havazvizive kuti Reserve Bank of Rhodesia yakanga ine 12,800 tons matani anokwana kuita 12,800 dzegold dziri muReserve Bank. Ndo zvaita kuti mari isimbe. So vanhu havazive kuti why zvichinzi mari yemuZimbabwe yanga iri stronger than yekuAmerica. It is because panhau yemagold reserve Zimbabwe ichinzi Rhodesia ine 12,800 tons. America was the second best pakuti iyo America yakanga yasvitsa 11,800 on the issue yekuti rimwe gold rayo rakabva kuCanada. Canada is the world largest gold producer, but quality gold rekuCanada harienzaniswe nequality yegold remuZimbabwe. And unoona South Africa at that time magold reserve ekuSouth African Reserve Bank ravo vachine Kruger handi kuchiri kutonga mabhunu panguva iyoyo vangu vari kuma 80,000 tons dzegold dzekuReserve Bank muSouth Africa. Apo isusu tatine 12,800 pa 12,800 gold reserves dziri munyika. Uri kunzwisisa? Vakatenge vatotora more than 20,000 tons of gold dzaendeswa to the Bank of England. This you must know. This you must know. Ratoenda kudhara kuBank of England. So vanhu vazhinji izvozvo havazvinzwise kuti naudze mari dzinofamba sei. Izvi zvakafanira kuti munhu akaenda kuUK haazive kuti UK inoshandisa mari mbiri, the pound and the sterling pound. One iri gold backed, one ifiat. Vanenge vachitamba chitsotsi chavo mushikashika pama exports and imports. That is why unoona kuti the British pound rinoramba rakadominate all the currencies of the world. Inhau yekuti they run it on a dual currency economy yeBritain. It is run on a dual currency. Vanhu havazvizivi. Havatozvinzwisisa kuti chiri kuitika apa imesi dzipi dziri kuitika. So the United States right now, the US dollar here, magainiro avari kuita mari, they're gaining more money from other countries because vanokuisire
zvakafanana nekuti if you go to America kuna mabig industry ariko anopfuura ekuchina, but acho ariko eproduction ekuchina they are directly owned by Americans. Andiri kuiona nawo iripo. So China is now a superpower, but superpower wacho varidzwe mabusiness ariko ku they are Americans. Andiri kuzviona manje. So people must know. Right now, India, it wants to overtake China. And in the next 40 years, inogona kubita China. But ukada kutarisa kuti who are the people who are investing in India? Ndiwo here magupta mbavha dzaifamba the whole world dzichiba. Vanhu vane andiri kuona makambani ese aya esimbi anonyunguditsa simbi nekutengesa simbi. They are now owned by Indians. But those who is behind those Indians? British. So uri kuona here kuti Britain iri kushandisa India as their left hand. America iri kushandisa China as their left hand. By economic language, ndozviri kuitika. So Africa, if you look on Africa from Cape to Canaan, because you cannot separate Middle East from Africa. Sezvataidhirowiswa mepe Africa ichinzi yakadamburwa apa. Mepe Africa yakatozodamburwa paitwa Suez Canal. Saka ukada kutarisa maArabhu ese aya they are under Africa. That is why ana Abrahama vaifamba vachibva kuCanaan vachipinda muEgypt hapana rwizi rwane rwavaiyambuka. Pane pamakambonzwa kuti zvino Abrahama kana kuti nevana vaJacob vakazosvika parwizi vakuyambuka vachita takuyambuka rwizi takuenda kuEgypt. Iland vakatozodambura musuno vakugadzira inonzi the Suez Canal kuitira kuti maship asatenderere nekuCape Town uko, asatendera Africa on the way kuenda kwose kwavarikuda kuenda kunana Australia, kunana China, kunana India. You get the sense. So a lot of people they don't know anything about it. Chimwe chinhu zvakare chisingazikanwe nevanhu vazhinji millions, and ZANU-PF haidi kuti vanhu vazvizive zvinhu izvi. ZANU-PF haitodi kuti vanhu vazvizive. Pakatwa Lancaster conference. Pakatwa the Lancaster conference ku Britain. The organizers of the Lancaster angari ma-British. Vachipa pressure kuna Smith because they did not want to lose that country, Zimbabwe. Nazvino. So it was a big advantage to the British pakuti vaka-invita Kamuzu Banda Hastings wekumalawi neriri bombwa iri reZambia iri Kenneth Kaunda. Ana Kenneth Kaunda handiti wakapiwa nyika dziye 1964. Mumwe muna July, I think this other guy nchaza September October. Pane difference 4 months independence yeMalawi neZambia. Hakuna mborwiwa wondo wangunzi oinyika yenyu. But apa pane dombo rinonzi Great Dyke apa. Rekuti from Cape to Canaan dombo iroro gwenya remari reupfumi ririmo muZimbabwe. Lo Great Dyke iyoyo. They could not let that country go. That is why South Africa will never ever entertain the idea yekuti ZANU-PF ibve. Haisi nhau yekuti ANC neZANU-PF zvine ushamwari, handizvo. And right now they're building a new industry kunikrini uko Seru uko kune Duze uko. Munochona kune chikambani kuDuze kunana Roslyn. Nechimwe chikambani futi chiri kuvakwa uko kuLimpopo uko nemaChina chekutora lithium from Zimbabwe, and they are creating serious money. The big employment, they hundreds and thousands of South Africans would up in the mabas. Makambani angadai ari kuZimbabwe. Canadians was really Makambani, but they won't, because they want to milk out of Zimbabwe. So South Africa has got a foreign policy, it is stronger. Not only against the Europeans, but especially against the nyika dzemAfrica. The same foreign policy yaishandiswa neapartheid. Apartheid yakatengetwa mbori beta. ANC iritori with, that is why ANC was able to eat a coalition in the DA in a foreign policy. I see now we kuti ANC
maelections akaita mashoma DA akagena isiriyo nyaya nawo iripo the interest yeANC neDA ari paforeign policy. Foreign policy inoitwa favored nemabhunu eDA neforeign policy yeANC chinhu one. That is why wada kutarisa marelationship sorry, excuse me, South Africa neMozambique. Handiri kuona zviri kuitika. Vari kutora mafuta kuMozambique, vari kutora magetsi ikoko, vaibhoba magetsi aya. Machina akatipira maMozambique kuti magetsi ari kupera, muri kudyirwa magetsi mahara. Akaita sei anonzi adzimwa vakabhadharwa veFrelimo vakatanga magetsi nanhasi South Africa vanhu vanongoshandisa magetsi mahara mumarokesheni because vari kumatora mahara kuMozambique. But vari kuMozambique vari murimo. Nyika yedu ine pfuma namanje kuti even mari yese unonzi vanhu vachitaura zvekuti Zimbabwe makabewa 15 billion emadiamonds. That is nothing. That is nothing. Even goridhe rese reserve bank MTA. Zvinhu zvese zvezvo zvakabewa zvikanzi vakazvibatorai zvaazvenyu endei nazvo kwamuroda kuenda nazvo. Pfuma yavakaba izi tikada kuisa papercentage is 0.00 ameno point something of 1,000. So the issue is very serious yekuti most of Zimbabweans they don't know anything about their own country Zimbabwe. Abazivi. The reason why isusu tiri muSouth Africa takaona road dzemuSouth Africa dzine mabillboard akanaka nemabridge akanaka, takaona matall building nemagarage, takaona masupermarket, we started to think that South Africa is the best country in Africa. Then we forgot of our beautiful country Zimbabwe. Yes. Ana Mnangagwa ma-criminals vakaita mhosva dzavakaita. So do you think he will just walk away from the podium kuti ndakurizana kupresident kuti ndiende kujeri? Hazviko. Hazviko. It is not the fact kuti Hanzi Mnangagwa wants money. He knows he's too old. He's too old to enjoy money ana Mnangagwa, but vakungoitira for the purpose yevana nevazukuru. Otherwise, they are the very ones who are protecting family yese kwana Mugabe nana Chuhuri vakaenda kuMalawi kumusha kwavo. Who is protecting them? Emerson Mnangagwa. Muna November 2017 painzi kumba kwanikitaona tine matsaga emari US mari yacho yakazoendera. Pane pamakambonzwa vachidzi mari iyo yakasvika kuchirikadzi kunderera nezvirema nemapofu. Ikone zvanhu vakutorerwa magurosari pabridge apa. Handi ndakakuudza ndikati manje muchaona mai Mnangagwa vakunzi vakuorganiza magurosari hamba ekufamba vachipa vanhu muZimbabwe. Vari kutora kazvinhu zvavakatorera vanhu. That's what they're doing. That is a crime. So do you think those people who want to give away power kuti vaende kujeri, crimes are very dangerous, are heinous. These are dangerous criminals. So when we're dealing with them, we must exercise extreme caution. But more than that, whether we live or die, we must disseminate correct information at 100% so that even whether you or me or all of us die, then the children, they've got the first hand of information. Now you know that this propaganda kuti vanhu vanoramba vachifungidzira kuti vachiri 19 million, but we are over 24 million Zimbabweans. Zvekuti takazotora nevamwe maZimbabwe akazoberekerwa kudiaspora, you find kuti we could be now 27 million. But ndikada kukubvunza kuti mabumbwa nemabwida ari muZimbabwe mangani, they will havasati vatombosvika even close to 3 million. It is only that they constitute mostly in urban areas, nemoma farms, something like that. Imwe yavatogona kuti mabumbwa ya mixed blood, half Zimbabwean, half Mnyasa, half bumbwa, what. And they dominated the politics of Zimbabwe. Vanabanda, vanamwale, vanamwasi, vanapi, we name them all. Ndo vakadominata politics, judicial, correctional service, prison service, army, reserve bank ndo varimo, Ministry of Education ndo varimo, apapi pavanoenda pavasiri, kana utora license kuVID ndo varipo, passport ndo vega, enda apa passport office apa Joburg.
ndosikovaona anapiri vakazara ndo anapiri ndo vama representative ekuti embassy yekuzimbabwe instead of having zimbabwe nepapa tiri kurepresentwa nemanyasarand anapiri vari papa unaone nharenda unovashayiwa they're everywhere and they're in charge. So hapana zvekutaurirana navo vanhu zvokutange tamborovana navo chete. Kana munhu wasangana nembavha yakakubira hautaurirane nembavha kuti manje toita sei pamusoro pezvinhu zvawakandibira, ingorovana nembavha chete kusika yasarenda zvinhu zvako. Ndo hondo yatinayo. If there is anybody within ZANU-PF who agrees with us, he must come to us. Haangouyi bedzi kungoti ndauya uye usina kubata chinhu mumaoko. We don't accept. No, yes. Ende tochida kumboziva kuti chaitwa kuti uchiuya nhasi chii chaikutadzisa kuuya makorisa aya, waitadziswa nani, on what condition? But zvekurovana hatisi kuregedza because handiri kuona isusu we told them in Mozambique tikati kwamuri kuenda kwese kumapolice station hakuna basa, ende pastate house havana kuita izvozvo. Mheni kwavari kudzengerera vachingopisa vachingodii. I told them, those guys in Mozambique, go to state house. But isusu strategy is totally different in Mozambique because we know who we are dealing with. Strategy is in everything. South Africa kana kuBotswana kana kuZambia. We have got our own way of doing things in our own way. And that is what we're going to execute. And hakuna dona ratoda kuzotsvaga remurungu watisingazive. Isusu maZimbabwe we'll get there pandau dzemari. Tichibvisa iyo shoma yedu ma 1 cent 1 cent waya. Tunotosvika chete, but kusvika tosvika. Zvogona kunonoka but totosvika. I was advised by an old man. Zvakanzi slow is the fastest way to get to where you want, because the most important thing is to get to where you want to be. But this time, our speed is even better. Kunyangwa is slow.